Sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Welcome once again tinokutambira zvekare mune chino chirongwa apo patinoti isusu Tilda live kusvika nenguva dza12 pakati pausiku. Hechino ichikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Nantuge ihlandla lapo esititina okuzilayo, okwetusayo lokufunake ukwenjulwa. Ndaita amai pamwechete nemwanasikana wavo vari muno mustudio vane nyaya inorwadza, vane nyaya inosiririsa. Zvatakuita pamwana wedu takumuchinja zita nokuda kuti toda kuti tinge timuchengetedza kuti azokwanisa kuzorarama zvakanaka mushure mekunge taurawo nyaya yake. Chiregai kuti amaitariro nai amaitariro makadi henyu Tiri makadiwo. Aiwa ndiri right hangu ndokumbirawo muite sei mutaurisa nditika kuri seiko kwabviwa nhai vasikana? Kuri nani zvako. Kuri nani zvako handiti? All right. Okay, tariro wakadi yako? Handiri right hangu. Kuri sei kwawabva shamwari? Kuri bo. Kuri bo handiti? All right. Okay. Right. Amaitariro ndozeya mukazoona matitsvaga panenge pane nyaya either zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa kana zvinenge zvichida kufumurwa. Idambudziko rei kana kuti inyaya yei yaita kuti munge muchiuya muno mustudio nhasi. Saka zvatoda kuita manje ngatitangirei tichinzwa kubva nhoroondo yeupenyu hwenyu kusvika mazosvika mumatambudziko akusvitsai muno muzuva ranhasi. Ini ndakaroorwa nemurume wangu baba Tariro tichigara nawo. Ndakatanga kuroorwa muna 2010 tichigara tese. Alright. Kusvika ndiite mwana festival yandinayo nhasi. Festival nditariro. Nditariro. Alright. Tichigarisana kugara kuupenyu hwangu hwese nababa Tariro ndinotongoita zvese zvekuti tione kurarama. Baba Tariro hapana zvavanoita, tinenge wakangogara kumba kuti tione kurarama kusvika tiite wana watatu tiri tese nababa Tariro apo. Alright. Kusakwanisa kuita zvokuti vaite zvokuriritira mhuri indava vane urwere hwavanawo here? Chii, pane dambudziko rei? Havatode kutoshanda basa, hawana dambudziko. Watori munhu atori normal, pasina problem yawanayo. Asi wanenge wakangogara. Saka ini ndinenge ndichitongoshandirawo mhuri nichiita sekuti tione kurarama. Okay. Makasangana kupiko nemunhu ane nungo kudaro? Kwamutoko tese tinobva ikoko kwamutoko. Makatosangana kumusha ikoko? Pamakasangana aishanda here zvazvakamira sei? Ninga singashande, ninga kangogara. Makatongomwana kadaro? Alright. Okay. Right. Handei tichinzwa hedu kurarama kwamakaita zvikamaita henyu vana venyu vatatu. Handei. Takagara kusvika tiite wana wedu watatu tiri tese. Upenyu hwedu ndwekungogara tichingochengeta dzimba dzevanhu. Kumusha kwacho hatina kana panoti pedu. Tinongogara tichienda apo, tikadzingwa toenda apo. Kusvika pari zvino nanhasi hatingorina pekugara. Tinongoita seizvozvo zvataingoita. Saka mune muchidzingirwe? Ninge watiwaridzi takuda kugara pamba pedu tada kuisawo hama dzedu kana kuti hatichade wanhu. Alright. Tobudawo zvedu toenda pamwe togara. Kusvika upenyu hwedu tichingodaro nanhasi ndezvatinongoita pari zvino. Okay. Saka nanhasi uno ndezvatinongoita. Ndakagara nemhuri dzangu idzodzo kusvika tisvike kuno kuMharare tikutogarawo paimba yemwe munhu futi. Pamuri kuchengeta? Pari kutochengeta. Saka inini ndaitoenda kubasa ndichishanda, baba Tariro achisara newana, ndoaitogara newana nichigara kubasa. Muchiita basa rei? Ndichita basa remumba. Alright. Okay. Ndikabva ndinouyawo maFriday manheru ndosvika kumba ndodzokawo Sunday kumanheru kubasa.
ndichidaro ndichingoramba ndichidzoka ndichienda kubasa. Saka bata rondo aisara newana vachienda kuchikoro. Wana kuti waone kuenda kuchikoro kwacho mari ndini ndinobhadhara zvese ndini ndinoita, iwo nengo akangogara. Mwana wakazosvikamo kubata mwana watariro chibharo, ini ndiri kubasa ikoko. Ndakazotofonerwa nemapurisa kuti maitariro mwana ari kuno, uyai kuno kumusvikire kunoko. Alright. Zvamuri kutaura zvakaitika rini? Zvakaitika muna Machi. Gore rino iri. Sure. Saka ini ndikatobvawo kubasa ndikangosvikira kumapurisa, ndikasvikira shuwa mwana akatogara ikoko newanin'ina wake. Ndikatotorwa tikatonzi enda iri nemwana kupolisi, tikaenda kupolisi. Tikasvika baba wacho atotiza pamba. Waenda. Wakaita 2 days wasipo pamba. Rechi3 wabvasodzoka. Kubvunza nai baba tariro chii chamaita, anzi mwana akunda ngonzo utaenda kumapurisa, amene utaenderei kumapurisa kwacho, amene utari kutaura kuti baba wandirepa inini chii handizvizive. Ndikati saka imi madikaenda kumapurisa kwacho muchinzwa nyaya yacho ndei, kana musina mhosva munotizei, munofanira kuenda muchinzwa chikonzero. Vakati handiende notoziva kuti mwana wako ndingachida ngondinyepera, saka imi kuto nemwana wako makatogara pasi muchida kundinyepera kuti mundisungise nemwana wako. Ndikati ini ndindegara nawo here wana wako kuti ndikunyepere kuti mapindira mwana mumba. Zvakaitika imusipo. Saka inini ndiri kubasa, iwe ndiwe unogara newana. Mwana akatanga rini kukunyepera kuti uyu baba andipindira mumba, anzi mwana wako ari kutonyepa. Saka tikagarazve, mapurisa ndipo akazouya kumba kwedu ikoko, wabva uya kumutora. Atorwa kudaro tikaenda kukoti. Atongwa nyaya yake. Akatorwa akavharirwa. Achibva azonzi ari kuenda kukoti. Avharirwa akasiwa kurotonro. Akatongwa nyaya yake, tikazonzi munozodzoka. Ini ndikazoti inini mari handina yekuita sei yekudzoka kuno, nekuti kana mari yacho handisi kushanda kuti ndoionawo, handina vanhu vaindipa vacho avasisinawo mari dzekuramba chingondipa kuti ndiye yekufambisa. Saka pipi wakazoti aiwa kana musina munongogara munozotongonzwa isu uchikufonera kuti zvazofamba sei. Tikadzoka kumba nemwana wangu tikagara sekudaro. Mirendi mbokubatai muromo ipapo mai. Saka pavakazosvika pakusungwa, mwana akaenda here kuchipatara kunoongororwa nana chiremba? Takatoenda nemwana akatotariswa, tikatopiwa mapepa, akapiwa mapiritsi ekutoti anwe. Akanzi mwana ari negative but tikumupa mapiritsi atizive kuti waidzivirira here kana kuti waiita sei. Saka mwana akatopiwa mapiritsi achitonwa, mapepa titonawo. Vakatokonfirma kuti mwana akabatwa? Alright. Tikatogara kumba kwedu tikati tichanzwa kufonerwa kuti zvafamba sei kukoti. Tikazongoona pakati pausiku takatorara, tikanzwa noko kuvhura dhoo kudai kutotarisa kudai kuona ndiwo. Wasvika mumba ndipo wakati ini ndatobuda ndadzoka nekuti mwanenyu akandipomera kuti ndarepwa. Ndakatonza ndina nyaya mapepa yangu yakabvarurwa, inini handitosungwe nyangwe zvikaita sei. Ndikatoita kana nyaya yangu yandatoita handitosungwe nekuda kuti ini ndakaita sei ndakatobikwa. Imimi ndimuchatopfidza kuramba muchingondipotera. Imimi kana muchida kuramba muchindipotera ndichapesa ndanyudza imimi motopokera mhosva dzangu murimi. Abva togara pamba kudaro. Agara pamba kudaro tikagara naye. Ndipo akazopindira futi. Ndipo akazopindira mwana akamubata futi. Amubata futi mazamu. Alright. Apa makadzokera kubasa? Apa ndisina kudzoka kubasa, ndakutogara pamba. Homa musingachaende kubasa, makugara pamba? Ndakatosiya basa ndakutogara pamba. Right. Saka apa wakupindira futi mwana, ini naitondisiya ndikira mbedhuru achiti ari kuenda kuchechi. Akanzwa kuti vanhu vatorara ndipo aitopindira futi mwana uye womudhonza woenda naye kudhainingi. Ndipo aimubatira mazamu. Ambata mazamu kudaro, mwana ndipo akatora kapepa kake akanyora nekuti pamba pacho aigara kati. Pavari kutora mwana vachimuendesa mudhainingi, imi murimo mumba muri mubedroom? Ndakakirwa. Makakirwa nzichi? Aufani kubuda imomo nekuti mbavha dzikauya dzinoba zvinhu. Ini ndoti nhai baba tariro. Kovana mungakoshese zvinhu zvacho mumba macho mune chinhu here? Hamuna. Saka mungakoshese kukiya munomu wana dhora rikiwe. Saka wana nezvinhu zvamukutaura chii chakakosha. Anototanga kutokutuka kana kuda kutokurova. Saka isusu inini ndakutotya kutomubvunza kana kuita sei, nekuti kuti ndikamubvunza anogona kutora banga ondibaya naro kuti da kutokurova. Saka inini ndenda kutongotyawo. Saka iye akabata mwana kudaro mazamu. Abatwa futi.
tikaenda naye akaendeswa Goromonzi. Mwana haana uridza mhere? Haana uridza mhere, akazonyora kapepa kuri kuseni. Imi makakiro? Makuseni ndinovhurirwa manheru paanobuda ndipanokiya. Anenge achibuda achienda achigara mudhainingi kuseri kwedhiramu ndikwaanogara kusvika tirare. Anogara pai? Kuseri kwedhiramu mune chidhiramu mune masimendi ari kuvakiwa varidzo ipapo ari kuvaka. Saka yaigara kupi ikoko aiitanga kuvhura dhore panze yasina kubuda. Inini akandikira mumba. Saka inini pandinozotiwo pandati daupinda mutoireti kuona dhore rakakiwa. Naimi everyday munondikira dhoo kana ndichida kubuda ndichienda kutoireti anzi kutoireti kwekuti chiko ndinotyira mbavha. Saka mwana akangonyora kapepa kuseni abva pamanext door ndio yakaendesa kupolisi nokuti isusu aigara akangoti spota hapana mabudiro aiita mwana. Imi musingabvumidze kubuda tese aigara nemi achiswera akakusona? Saka mwana kuendesa kwaakaita kapepa next door yakaendesa kupolisi. Tikabva mwana akashedzwa kupolisi koko tikaenda kupolisi manhero acho ndipaakazoya achitorwa. Alright. Paakachizouya achishedzwa mwana nepolisi, ivo vava vari kupi baba wacho? Ivo pakauya polisi pamba yakuzotora mwana? Ivo polisi haina kuya kutora mwana ipapo. Vakatouya manheru kunototora ivo. Vakauya manheru, vakataimira manheru kwadoka. Vakauya kunovatora, vakaendeswa kupolisi. Saka tasvika kupolisi vakabvunzwa nyaya yacho vakaramba futi. Handina kubata mwana. Vakati aiwa zvinezveti muchinjeti amboende kupi kuGoromonzi. Aenda kuGoromonzi kudaro atongwa futi police station. Noti apa pavakatorwa pekutanga wakaenda kuRotondro. Saka ipapa wakati aiwa tichamudzokese kupi kuRotondro ngaamboende kuGoromonzi. Aenda kuGoromonzi kudaro yatongwa futi nyaya yacho abudiswa nzana nyaya. Mapepa mwana tatoenda futi naye kliniki tatomapiwa kuti mwana shuwa akatorarwa baba wake akatobata mwana. Anzi mwana baba wake hawana nyaya ari kunyepera baba wake mwana abva budiswa futi. Tikadzoka futi pamba tadzoka pamba tagara ndipo akatanga. Saka pavakadzoka kechitu hapana kuita hondo? Havana kuita hondo kuti anzi handitomborwise vanhu ini kana kuita sei kungosvika kugara. Atombogara tumazuva tekuti shoma hagare mazuva yakawanda unozonzwa mwana atanga futi kuti ndapindirwa. Ipapa kechi3 achimupindira aitorara naye izvozvi achitorara naye mwana aenda kunomhangara futi tikaenda kupolisi. Alright, mwana ndiye akabuda unomhangara kana kuti akaudza vanhu? Mwana akabuda unomhangara haana kutomboudza vanhu rwendo kuno. Akabuda akaenda ega akazviendera ega pachake. Aenda kudaro ndakazonzwa foni yakutoringa kuti maitariro yaikuno mwana ari kupi ari kunoku. Saka iye paakafona mapurisa iye ninge aripo ndipaakabvanzwa kuti mwana aita sei aenda kupolisi ndipaakabvatiza pamba akutogara musango achirara musango achigara ikoko. Saka kuzosvika wamubate aiuya pamba manheru. Saka paakauya pamba manheru wakazongomusvikira waripo pamba papi manheru. Alright. Paitiza achienda kusango haana kukurwisai here? Haana kupengera kuti muruda kundisungisa futi? Ipapo aitogara musango imomo achiuya pamba manheru. Saka aiuya achiti chii achidei? Achibvunza kuti mapurisa ambonditsvaga here, pane ambonditsvaga here. Isu tikati hapana munhu ambokutsvagai. Saka paakazouya ipapa kuzoti abatwa apa akauya achisvika mumba akatanga kupopota. Iwe maitariro nemwana wako kuda kundisungisa chichi zvinezvi kana ndikada kumwa mushonga ndinoitira ese. Saka ipapa handichazvitsvagi. Saka ipapa imimi ndimuda kutira kuti ndisungwe manje ndikamwa mushonga inda kutoita ese. Akasvikirwa achita sei ari mumba akadhireya ari mumba achitaura achipopota achituka nemwana upi iye. Ndipo akabatwa nemapurisa musi wa5 achibva aenda kupolisi. Mangwana acho tikaenda naye kuRotondro ndipo takamusiya kuRotondro. Ipapa kumusiya kwateta kuRotondro mwana akamuudza kuti iwewe zvawandisungisa uchaenda kuperiod kasingapere. Mwana ari kutongoenda kuperiod kasingapere. Vakatora pendi rake vachisunga. Hatizivi kuti pavakasunga pacho vakaisa mushonga kana kuti vakaita sei. Takatoona kuti izvi hazvichasi zvega nokuti mwana ungoramba achienda zvisinganzwisisiki. Mati vakatora pendi rake vachisunga chii? Vakaritora pai? Vakasungirira chii? Wakaritora pendiro wakarisungirira nakuona kuti pane ndakangovhura pendiro nakuona kuti pane chino hapana chino asi nenge rakangosungwa kudai so
kuti ndione kuti pane chinhu haana kuona mushonga wacho, asi mwana ari kungoramba achienda kuperiod. Saka handisi kuziva kuti wakatora rimwe here wachisunga nekuti nanhasi mwana ari kungoenda. Ipapa zviri kutondinetsa, ndichaziva kuti mushonga wake akabata ndewei. Imi mane makore mangani muchigara nemurume? Ndakaroorwa 2010 ndinaye kusvika nanhasi. Alright, saka that's about 15 years. Aiita zvemushongere, anobata mushongere, anoita nezvechi? Iye anoti ndiri n'anga, hazvinzwisisika. Anomboti anoenda anoti ndinonamata nguo tsvuku, ukachiita zveun'anga madzibaba venguo tsvuku. Ukachiti ndinoita zveun'anga, achiomberera mhino zvaanoomberera, anopfeka zvimachira zvake, ane bute raanoputa, ane zvimbiya zvake, chimbiya chake hameno kuti zvinomboitika kwaari kuti muprofita rudzi anoita zvechiwanhu nemuprofita hatichazvizive basi. Alright. Pane pamataura imi kuti anoti ni chero ndikasungwa ndodzoka pana kwandinoenda. Anoti nini kana ndikasungwa mukutopedza nguva yenyu kuripota kupi nekupi, munongondona ndadzoka ndimi muchatopfidza nokuda kwekuti inini ndichapedzera futi ndatokureterai nyaya dzekuti iwe nemwana wako unyure mupikire mhosva dzangu idzodzo, inini chingobuda ndimi muchatopfidza. Inini hapana kwandinoenda, nongosungwa ndichibva panapa, asi ndinotodzoka chete. Asi kwamuri pane paakambobvuma here, paakambotaura here nyaya yekubata mwana chiparo? Haatobvumi. Anotoramba, ukatomubvunza ndokudza kuti mwana wako ari kutondinyepera, mwana wako ari kutondinyepera. Kana kukoti kwacho haabvumi, anototi wari kundinyepera. Pekutangisisa ndipaakabvuma kuruwa kumapurisa kuti nini zvese ndakazviita, ndakabata mwana sosoku, ndikazopedza ndikamubata ndikaenda naye makati ndikarara naye. Asi akazosvika kukoti abva tochinja, akatoti handina kutorara naye kusvika atobudiswa chinzi haana nyaya kudaro. Yeah. Ngatitarise nyaya yamuri kutaura imimi yekuti akatora pendi remwana makazorona rakasungwa, mwana akanzi achaenda kumwedzi. Zvakamboitika here before izvozvo kuti anoshereketerwa kuti aende kumwedzi? Chii chakaitika? Wakadaro futi ti iwewe zvauri kundiita ukungoramba uchindisungisa mwanangu, ndikutoramba uchangoenda kuperiod kasingaperi. Mwana yacho akatongoenda kuperiod kasinganzwisisike. Saka ipapa futi tikuona futi zvadzokorora futi nenyaya idzodzi futi zvatanga, asi ari kungoenda kuperiod kasingaperi. Saka zvikutondinetsa kuti mushonga wake wakaitira mwanangu kuti arambe achienda kuperiod ndiyari kutoziva kuti chii. Alright. Saka pekutanga pacho zvakapera sei pakanzi uchaenda kuperiod pasingaperi? Zvakapera zvaita sei? Vakazoti mwanangu ndakusunungura, ipapa uchaona kuperiod wamira, shuwa mwana akabva zomira. Saka ipapa futi zvatanga tikutoziva kuti watomushonga nekuda kwekuti mwana ipapa wataura kuti ucharamba uchikontinya kuendera period, uchandikumbira regerero, uchauya kundikumbira regerero. Saka nanhasi mwana ari kungoenda. Saka utori mushonga waari kutoshandisa kumwana. Ndizvo here nhai Tariro? Saka vanenge vachiti ucharamba uchidaro kusvika kana zvaita sei? Anzi ndikasungwa pari zvino uchauya kukoti kana ndikasungwa ndikanzi ndavharirwa uchauya uchindikumbira regerero, nenyaya yekuti ukasava tomboya unokumbira regerero hazviperi. Uchangoramba uchienda kuperiod? Right. Mwana makambomendesa here kana kumakliniki kana kwadokta kuti vaone chii chiri kuita kuti mwana aramba achingotevera? Takamuendesa but takangodzoka, asi hapana chatakaona zvikachinja, hapana chatakapiwa hedu. Takaenda naye kumadokta. Saka izvi zvakatanga pavakasungwa? Saka pazvakatanga pane chipfeko chake chemukati here kana kuti pendi rake ramuri kushaya? Riripo rati kushaya. Kuti vanenge vakaritora? Vanenge vakaritora ivo, noda kuti haasi kutoriona pendi iroro. Pese apa mapendi ake nenge akakwana, asi zvinezvi mapendi ake ashota, haasi kutomboriona. Alright. Ko kana vakasungwa vakaenda kwavakaenda, kuti rinenge rakaiswa kupi pendi iroro? Ipapa hatitozive manje kuti nenge wakaisa kupi. Kuti pamwe kusango kwavanogara vachienda? Kwavaigara kusango ikoko. Vanenge vachiita nezvechii musango macho mavanenge vachigara? Apa vaitogara imomo kutori kutiza mapurisa kuti vaitoti rwendo huno hatombofa kwandibata.
nekuti ezvinezvi ndakutowatiza wakandisvikira panapa wachandibata wakandisunga saka ndichade kunoenda kunogara futi kurimandi ndoda kutogara musango kusvika nyaya dzangu dzipere. Yeah. This is very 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 sad and nyaya yacho nyaya inorwadza inosiririsa. Saka kuramba achitevera kwaari kuita tariro hapana zvazviri kumukanganisa here muutano hwake? Ipapa ari kuti mudumbu mukurwadza, ari kuchaya kasingapere, ari kungoramba achichaya, akangodya zvengwa diki makutotanga kurwadza achingochaya. Saka mudumbu imomo ndio mutone problem yekungoramba muchimurwadza. Hamuna uyu hapana zoro. Yeah. Mataura kuti munhu anoenda kuchechi kuchipostori, makamboedzawo here kunotaura nevanhu vekuchechi kwavo vekukereke kwavo nematambudziko yaya muri kusangana nawo? Handisati ndasvika kuchechi kwavo, asi ndakatongofambawo kumwe kuchechi nemwana iye ndichida kunzwa kuti chii chiri kumbotora nzvimbo kuramba chibhridha kudaro. Saka zvamamanje nyaya iri kunyanya kutyisai ndiyo kutevera kuri kuita mwana kasingaperi. Chokwadi. And then also ndiri kuona munenge zvatove mupfungwa kuti munhu uyu pamwe shoko raari kutaura kuti ini ndakabikwa nyangwe ndikasungwa ndodzoka, saka pamwe muri kutongogara hana iri mumukana kuti pamwe munhu ari kudzoka chete. Tikutongogara tichitya kuti pamwe munhu ari kungodzoka chete, obvious akadzoka hapana kurarama kwangu newana, nekuda kwekuti mazuva ano pese panongotida panoita violence anotobata banga achindibaya nebanga iroro, ndinokuuraya newana wako avo. Saka ipapa unototya kuti kana wana wangu chaiwo wanomutya akitanenga wasi baba wavo, asi baba wavo wekuzvara ndinoziva kuti shame. Yeah. Kushungurudza nemhuri dzake. Nitaringa basi wana wake, asi wana wake mwanangu achaenda kuchikoro akangogara pamba nekuda kwake. Right. Sei mwana ari kutadza kuenda kuchikoro? Mwana kutadza kuenda kuchikoro akati mama inini kuenda kuchikoro ndinosekwa nevamwe kuti wakangondona ngongoti ndiye mwana wekubatwa nababa wake, uyezve kuchikoro kwacho ndakutonyara kuenda. Manheru ondita mukadzi, makuseni onditi mwanangu, saka zvakuti ondiremera kuti ndiende kuchikoro. Hama dzavo makambodziudzawo here? Vari kuzviziva here ndo zvavakaita? Vanotozviziva kubva pekutanga kusvika pari zvino nhasi uno. Ndakangovaudza uchingoti tiri kuuya kusvika nanhasi hapana ati auya kana kutombonzwawo kuti auya achibvunza kuti nhaye zvikumbofamba sei, hapana. Yeah. Vedweka zvakaoma ndo paya patinoti susu zvinoyera zvinoshamisa uyezve zvinotyisa. Ndofunga nyaya hombe iri kutongoshamisa iyo kuti munhu anobhija anotaura kuti iwewe alright, because pane pfungwa dzangu pane pfungwa dzangu ndepekuti alright, toti pamwe votadza kudzoka vari kwavari ikokoko vopiwa mutongo kana makore hamheno kureva, saka munotaura kuti mwana achangoramba achiteera chete. Kana sina tosunungura mhiko yake iyoyo mwana ntoramba achiteera, kutoti atosunungura mhiko yake zvanoreverera kuti ndinotaura kuti zvakati kuti upere zvipere ndiko kutoperawo kwazvo, nekuti pekutanga akatotaura kuti mwanangu ndakusunungura zvikapera, saka ipapa zvatanga kuratidza kuti ndiye ari kuzviita. Saka mamuchida rubatsiro rei nai maitariro? Ini ndotokumbira rubatsiro kuti munhu uyu akadzoka shuwa hapana rugare, uyezve nekurarama kwatiri kuita nemagaro yaitiri kuita pekugara chaipo hatina. Nhasi unoshaiye kana munhu pati kugara pacho akatotsvagirwa une shamwari yake waitamba naye wopamba pamuri kutogara. Saka tikangonzi nhasi ibvai tinotoshaya kuti tinoenda kupi newana, hatina kana pekugara. Ishamwari yacho iri kuziva here kuti ndo zvakaitika, ndo zvakaita? Iri kutozviziva kuti ndizvo zvakaita, kutoziva kuti ari kujeri.
mataura imi kuti hamuchakwanise kushanda nekuti mama kutongogara pamba kutotyira iko kushungurudzwa kwevana saka muri kurarama neikozvo ipapa tiri kutoponawo nemanext door ndo vanototigamawo kuti pachikafu tichiona kuti moita sei mobatsirikana newana alright okay right saka vari kuda kuti vange vachizokubatsirai apa pane nyaya mbiri imwe nyaya yekuti mwana asunungurwe kana zvichikwanisika kana kunorapwa nyaya yekutevera kwaari kuita kwamuri kutaura kuti mazuva ati wandei ende last time zvakamboitika zvekare ndo zviri kukutyisai vanhu vanokubatai panhamba dzinoti chi 0786 ichi 0786 0786 135 chi 135 135 829 chi 829 829 handitika alright waita hako tariro 0786 135 829 ane makore mangani tariro mama ane 15 years wakuenda ku15 years manje alright okay so namba dzavo zvekare ndo paunoona vamwe vachifona vachitaura kuti tinoda kubatsirai asi unzai mari yakati amaitarira vana kana mari yavanayo munhu arida kutobatsirikana mudambudziko raasangana naro 0786 135 829 0786 135 829